The Zimbabwe Republic Police have escalated efforts to locate ex-ZANU-PF member and war veteran Blessed Geza with international law enforcement agencies now involved in the manhunt. Salamira mashoko anoonekwa kuti ZRP will intensify searches for Blessed Geza. Don't forget subscribe like turn on the bell icon. Tipino mnomo kudanyo kwa mchinzi. ZRP spokesperson Assistant Commissioner Paul Nyati confirmed the development, saying the force has reached out to Interpol and the regional police networks as part of ongoing investigations. The police are still looking for Blessed Geza in relation to ongoing criminal investigations, said Nyati. It is correct that the Zimbabwe Republic Police has engaged Interpol and the relevant regional police services as investigations into the case continue. Geza is facing a range of accusations, including motor vehicle theft, inciting public violence, and undermining the authority of the president. Authorities claim the charges stem from recent statements he made sharply criticizing President Emmerson Mnangagwa and issuing him a 10-day ultimatum to step down. The former ruling party official has been vocal on social media where he denounced Mnangagwa's leadership and called for political change. Rhetoric that has drawn the ire of authority. The police say investigations are ongoing and have urged the public to report any information regarding Geza's whereabouts. Tomashuka nokudanyo kwa panapa tupinda macomments anopinda achikomenta to this post achiti vachamhanya sezvakaita chihuri. Vanopinda vachiti musati ZRP mhani itai kuti ZANU-PF yaendesa nyaya kuInterpol kutsvaga aiva mumwe wavo. Mwanopinda achira achiti aiita mhosva yei Interpol Police haifambiri dzakadaro, ngavati ndivo vachamutsvaka voti Interpol Police. Mwanopinda achiti ZRP yemuno chaiyo kana yava kuda munhu hapiri kana svondo asati abatwa, saka muchishona tiri kuti Geza vari kuziva paari asi hapasvikike. Mwanopinda achiti Stanford tafire nyika, obva amutuka nemashoko asingaiti kuti titaure panapa. Vanopinda vachiti tipei hwahwatimwe akabira ani anobva amutukawo zvekare. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau iri kwachitaurwa neZRP ichiti yaendesa nhau aiwa kuti vabetserwe aiwa neInterpol kutsvaka location kana kuti kuna Bombshell Geza. Pinai comment section medu ndidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, change on the bell icon.